Kulend uko. Kuji viti chedu uko. Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare nhasi akudyiwe rinopisa ma-MP rasvika zuva rekuti vange vachivhotera pa-amendment bill number 3. It said that munhu ari kuvhota achiwirirana nayo kana kuti kupikisana nayo, but chandiri kuona panapa ndechekuti kune ma-MP nhamba yakati o yema-MP ve-CCC vakaindosa nekusimbisa CAB3 iyoyi, ende kune vamwewo zvavo understand zvekare kuti vamwe havana kukwanisa kuda kuita sei kudhibheta pane nyaya yacho. Mareasons anozikanwa navo, vamwe vakaramba vakanyarara, saka zvinhu zvacho zviri kutotyisa already because ZANU-PF ine ma-MP akawanda muparliament kudarika ve-CCC. Ndo pane nyaya hombe ipapo pari kutotyisa kuda kuti vagara vane majority muparliament, 2/3 majority dzakabatwa zvekutodaro. Opposition yagara iri pa-disadvantage. Tinotaura zvinhu zvakasiyana siyana, nyaya dzinobuda dzakasiyana siyana. Opposition yakazotengesa, opposition ine vatengesi vega vega, opposition inozodai so zvinotaurwa nevanhu azvipere. But panapa regedzai ndimbokuonesai pane zvakataurwa naHonorable Linet Karenyi Kore ve-Citizen Coalition for Change for Chikanga Constituents. Vaibuda vachitaura kuti zvoni, I stand here carrying the hopes, aspirations and consent of the citizens who entrusted me with their votes and their voice. After carefully considering the provisions and implications of the CAB3, I wish to register my opposition to this bill. This is guided by the interests of the people I represent and by my commitment to promote legislation that advances democracy, protects citizens' rights, and serves the public. I therefore rise to reject CAB3, and I will proceed with several reasons why I believe this bill is not in the best interest of the people of Chikanga and the nation at large. When I travel across my constituents, I did not hear people asking for the constitutional amendment. I did not hear mothers asking for CAB3. I did not hear unemployed youth demanding CAB3. I did not hear pensions, vendors, farmers, teachers, or workers calling for CAB3. What I heard were cries for jobs. What I heard are calls for affordable education. What I heard are pleas for food on the table. What I heard are demands for reliable transport, decent accommodation, functional hospitals with medication, and an end to the drug abuse destroying our young people. Ndo mabudira vakabuda vachitaura matauriro avaizviita, and you know kuti this is something chiri interesting kuona vanhu vanenge vari muparliament vachisimudzwa musoro vachitaura pamusoro penyaya idzodzi dzanditi vachidhibheta vachitaura zvinhu zvakashata. And you know what, last week kune vakambenga vambopinda vakamboti bate vakazosiyawo. This week ndo pavanga vaita se vadzoka varimo imomo. I understand kuti tomorrow ichange iri Saturday, and on Saturday there will be no parliament business kuziya kwandiri kuzviita hangu, saka vachange vari panze. But pane imwe nyaya iri interesting zvekare yandasangana nayo inini yandakaona kuti iyi kai iri ball kuti tinge tichifurane ipapo zvekare, because there is an opposition lawmaker sparked a first confrontation in Zimbabwe's parliament on Wednesday after warning that a proposed constitutional amendment would strip the military of its standing and reduce soldiers to nothing more than ordinary security guards. Zvikanzi muri kuda kuisa masoja kumachinja kumaita magadhi eforset, apasisina chinenge chichinzi musoja panyika pacho peZimbabwe. Ndo nyaya imwe iri kunyanyaonetsa panapa, saka ndo pavaitaura kuti the army is now being withdrawn so that it comes in as a security as forset. Zvaipa told the house, ndo mashoko aibuda achitaura. And unongoziva kuti musoja kana asisina that power hatisisina kwatiri kuenda. And in Zimbabwe the term forset has long been used as a colloquial name for private security guards, a legacy of Fawcett Security, one of the country's oldest and most recognizable private security firms. You know, in
comparison in comparing the military to a faucet, Schreiber was arguing that the government is essentially demoted a professional military into a common security outfit, a group of faucet that lacks the specialized capacity or constitutional mandate to act as a protocol of the law. Hapana zonomboita munhu apakati penyu mempana kambosungwa na guard pane akamboitwa anything chakadhakwa na guard unless wasvika papremise pake pekuti anenge ari in charge ndo panokwanisa kuti watobanda kubata ubva kuisa macrafts ayanga anawo. The next thing anongofurira police hana zvaanokwanisa kuita zvimwe zvinodarikidza kana kuti zvekuwanda sterek ndo zvinongowanzoitika pamagadi. Saka patonza saka imimi army inenge ichaita sei pane nyaya yearmy iyoyi ndoziva kuti vanhu vakawanda you don't understand kuti zvakanyatsofamba sei. Chakaitika nje kuti army ndo yakaintervene ikapindira nyaya dza27 because without army izve so tingadai titotaura kuti RG angadai ari mupower kana kuti RG angadai akatosiya vanhu vake vaaitoda kuti vange vachiningina. Maybe anasekera mai vangadai ndo vangadai vama president patime inei oro ameno mumwewo angadai akapinda atoo president netimu rere yamaybe anakasukuera nani vanga vari padhuze vanga vari close vaive vangadai vakatora mapositions iwaya kutaura izvozvo. But army yakapindira ikataiwa ngatiite chinhu chedu maitiro atinochiita yakazodedzerwa chinzi operation restore legacy. Saka ndo panyaya pari kunyanya kunetsa ipapo manje kuti aiwa kana army maakuda kuitorwa chekuseri icho chichi nekuti army ndo yakapindira ikatoti musvike pamuri ipapapo. Alright, number 1 magenerals acho vedu vakaya vari kupi vakarana chinhu vakaita kuti zvisvike paposition hazviri nhasi. Where are they? They are nowhere to be found. Hatichazivi kuti rufu rudzii rwakatora magenerals nekuwanda kwavo kudaro. Zvadaro tati alright tazvinzwa ndo zvamakaita ndo zvaitika zvacho kana kuti zvakaitika maitikira azvaita. VP Chiwenga the way yaari the level of disrespect yaari kusangana nayo it's not that good. But ndiye angari general panguva yacho iyo dai akada chero zvokunzonzi vaiwirirana kana kuti sei hazvinhu zvisina basa zvezve aigona kungotora kuti army haina kweri kuenda zvotovharana because mukomana uyo angatotiza munyika kudhara. Mnangagwa anga atobuda muZimbabwe kare atoine foreign land. And the other thing chaigona kuitika futi Chiwenga aigona kungokuti alright ndakutodeclare uyu Mnangagwa chimukamona achingotsika in this country batai mubatirei ikoko mudhile naye musungi. But zvinhu zvese izvozvo hakusina achazvitarisa and vanhu havasina kana ke nazvo kungoti iwe zvawaita ikoko ndizvozvo hapasisina achiri nebasa nekutarisa kuti zvakadikina zvazvo zvakashanda sei. I understand ndo mashandiro epolitics but zvinhu zvinongorwadza hakuna loyalty. Mapoliticians havana chinonzi loyalty kumberi kwavo kana kuti kuzoti ningita todai so zvefamily zvaizvo kuti we have family havana dzese idzodzo. Umwe naumwe anenge ane tuma plans twake but tuma plans utwotwo turi kukosta vanhu. Saka kuparliament ndokuri kuzodzoka kwabudikira mamwe maMPs vari kutaura nyaya idzodzisi kuti aiwa hapana kuti mungada kuredusa army yacho kuita masecurity guard hazviite kuti army yoita kunge faucet. Army iriyo yakaiunza chinhu ichi yakaita kuti imimi second republic munge muchipinda maakuda kuti army yacho muibvisa pachinhu because bill taura kuti aiwa army haichabvumirwa kuzopindira pane nyaya dzacho yango security yenyika like zvinoitwa kune dzimwe nyika kune dzimwe nyika dzakadaro kadza kuti vanokuti army yavo haipindire mune nyaya idzodzidzi. Tikuzviziva kuti intelligence dziri kungotenderera dziri kungotaura zvakasiyana kuti iko zvine zvichakuchaya. Recently papapa nezuro kwakasungwa 65 masoja vachisungirwa nyaya idzodzidzi dzekuti hamene vanzi vanga vari kuita sei vachiita mapamphlets vachida kudidi handisi mukuzviona. Saka army iri kuiswa pasi iri kuroverwa pasi yakasvindura tsidemba. It's just that panguva yacho nhasi zvinenge zvakurwadza because vanhu vacho havana kuda kuacta in time paisumuka pachitaurwa zvinhu zvakasiyana namudharageza paipai achiadresa nyaya mudhara angatori papo kugadzirisa nyika but akaita sei akazosvika pakutofa zvekuti nanhasi vanhu vanotoshaya kuti mafiro akaita even family yake I'm sure kuti inoshora mafiro akaita mudharageza because haasiwo mafiro akanaka kana kuti mavigirwo akazoitwa hazvisiri zvanga vakatarisa nelevel raanga ari. Munhu akaenda kuhondo akarwa hondo akaita zvakasiyana nyika kusununguka ndo zvavanga vaendera ndobva azosvika pakuzongono just kungonovigwa just like a nobody. Hazvisi zvinhu zvinofadza izvozvo but it's up to you guys and it's up to army yacho kuti iri kutiwo kudii nazvo. It's up to magenerals acho kuti vari kuti kudiwo nazvo. I understand nguva
kazhinji amiwo ndo yanga iri kuti ndovaridzire chinhu chacho. Ndoona vanhu vakawanda vanenge vachiti ami iri kushandiswa neZANU-PF, but tikada kuti nazoanalyza chinhu tikachiona mushe tinotoona kuti ami yacho ndo vatori maowners kana kuti varidzi veZANU-PF yacho. Muri kubata nyaya dzacho ndo maitikira dzinenge dzichingoita. Without wasting much of your time, ndokutendai zvekare muri yeZimbabwe nekubatikira pachivhitivhiti. Nyaya dzichinge dzazobudikira dzimwe muchandoona ndadzoka. Kana chingiri first time yako, gara wasubscribe, follow, wotera panapa totanga kudhisha nyaya because tinenge tori muchiki. Sekutanga kwendazviita nyaya homberi pano muri yeZimbabwe ndeyekuti zvoni chabvondoka chachaya kuparliament. Nguva iya yekuvhotera bill number 3 yasvika ende ndo muzuva racho ranhasi pazviri kutoinge zvichitoitika. Tichazokuudzai ameno kana pachange pachirwa rigging or whatever. Ende kune nyaya dzimwe dzimboripo majudgment enyaya yemacases aya yakamboreservwa kaiswa paside. Judgment yakabuda yenyaya yainomirirwa naProfessor Love Mumadhuku. Professor Love Mumadhuku vakaenda nemaveterans avo kukoti vakachida kuchallenge CAB3 iyo judgment vayanzi tamboireserva kuisa paside. Saka ameno kuti zviri kunyatsofamba sei ikoko kuti kwacho vari kuiswa pakanaka here, vari kuiswa muhapwa here, zvichapera sei hatisi kuziva kuti judgment ichabuda ichinyatsoti kudi. Because isusu banzwera takazviita unoziva kuti kune nyaya dzaunobuda dzinouya nemamwe masources anenge ari mudhuze vokutipira kuti shamwari nyaya dzedze dzatanga dziri kunetsa ninga azonzwa iso iko zvine zvinhingi zvadai so. Saka masources ayo tinenge tichitoma trust futi zvekutodaro at the end of the day. Asi masources akataura kuti kana iri nyaya yana madhuku ari kunzi anga akaita se akawina case yaye but judgment yakareservwa. Manje kureva kuti benji rese remajaji ranga riri kutaura kuti madhuku apa wapedza basa. Asi mukuru wacho uya wokuriplesa Malabaka ndiye anenge achitaura kuti zvamuri kutaura mese ndezvekupenga. Saka ndo mamiriro anga akaita nyaya yacho. Saka let's see tigatizotoona kuti maresults achange akamira sei ekuparliament kwacho, tinzwe kuti zvanyatsofamba sei vakomana, chii chazoitika, zvaperera kupi. MPs 1 or 2 3 vaita kunge vatengwa kana kuti vari kungoitawo zvavari kudawo, maybe kwavanobva kwavakavhoterwa kune vanhu vanobhiliva kana kuti vanowirirana neizvozvo. Handizivi zvichafamba sei, but kune mamwe MPs vatotengerwa mota kudhara naChivayo and it's official. Hazisiri marumors, hazvisiri kumasources akawanda asinganzwisisike. Saka ndichazodzoka hangu ndakukuudzai kuti nyaya dzacho dzichazenge dzaperera kupi because pari kupisa zvanhasi. Constituent TV. Atibatike zvechobu chobu.